Zvili here mukadzi wangu? Handi nomubira regero nevhidhiyo randaposta ndichinyengerwa navanhu vepafacebook vachindipa maravhu nemalikes ndichiti kikanoda kuonerwa anonditengesa zvinhu zvakawanda. Idya zvaunoda mukadzi wangu. Handi idya chokoleti yo ndeyako, ndeimwewo flavor mudiwa wangu. Imwe ndeyako baby. Kana uchitoda kundidzokera unodzosera zvandatenga izvozvo nditonorwa navo bhebhi wangu vondidzosera mari yedu ndotenga zvimwe extra dark chocolate bhebhi undiregerera handi. Ndaregererwa. The pink one, you know, today I'm a barbershop. This one. Undiregerera handi. Today I'm taking my pink morning stroll. And pink, eating pink. Idya mudi wangu. Vanhu vepafacebook ndongo vachindinyengera vachindipa malavhu nemalikes ndichindoda kukurova. Hanzi ukasvika kumba umushwedure umuudza kuti pedza zvose. Mudi wangu vachindifurira handi. So I'll tell next time. Handiveka mudi wangu. Idya mudi wangu. Idya banana mudiwa tiri murudo. Zvidlire bhebhi wangu. Baba vachiri vatano so kana vashanda so vanofana kutengera zvonaka. Une kodzero yokudya mudi wangu. Idya uchinjoye. Wawa. Kochimbondirumisa woga. Pedza mapisi ose. Thanks mama nekundiregerera. Handitedzera nepafacebook zve. Idya mudi wangu. Ndotora. Nyemu. Oh baby.